Zvakaoma veduwe, tiri kusangana nenyaya pano, nyaya yavhundutsa vanhu panapa yatiri kunzwa. Pari kunzi Bulawayo Deputy Mayor Edwin Ndlovu and the chairperson of the Finance and Development Committee, Councillor Mpumelelo Moyo, have been arrested by the Zimbabwe Anti-Corruption Commission, ZAC, on charges of bribe. Inyaya yechioko muhomwe iri kunzi yasungirwa vaviri ivava. Pari kunzi Deputy Meya uyo anotevedzana navaDavid Cotat pane zvekutonga tonga kuBulawayo ikoko zveumeya zvavanenge vachiita ikoko. Vari kunzi vasungwa vanhu ivavo, asi patamboongorora patafambira nyaya dzacho dzese tichitarisa taonawo vaDavid Cotat vachitaura kuti inini panyaya yekusungwa kwavaviri ava, inini ndakanga ndisiri kuziva nyaya dzeuori hwacho hwakanga huchinzi huri kuitika. Handina kana uori hwandakambonzwa hwakapfuura nemunzeve dzangu, asi pandazonzwa kuti vasungwa, ndinongoti nyaya idzodzo dzinoda kuongororwa neunyanzvi ende dzinoda kuti dzinyatsoiswa pane chikero chemutongo usiri hweudzvanyiriri, kana kuti mutongo usiri biased, unova mutongo uri professional chaizvo chaizvo. Nyaya inonyatsa kuongororwa zvakanaka, asi kana vachinge vaine mhosva, aiwa tinoti pasi neuori kana kuti pasi necorruption. Ndizvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Hazvina kumira zvakanaka, esi tanga tichionawo veruzhinji vachitaurawo kuti pane vasungwa vaviri ivava, rimwe department racho ranyanyisa nenyaya dzeuori idzodzi, nyaya dzetora mari United. Zviri kunzi zvakanyanyisa zvavari kuita, vari kunzi vari kuitawo zvinorova zvinogara zvakadaro. Vanhuwo vagari vekuBulawayo vanga vachikomenda imomo vachitaurawo experience dzavo pamusoro pevanhu ivavo vamwe vacho ane department rimwe racho asungirwa nyaya idzodzidzi. Ndo zvinhu zviri kuitika iko zvino, kusazivawo kuti imimi makatarisawo nyaya idzi munodzionawo sei. Ndangoti ndidarike nepano ndichikuzivisai maupdates nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. So kana muchinge mune zvekutaura, ndiudzei mucomment section muchisiya malike. Tosangana pane rinotevera.